Mwanasikana tu. Anzi makati yenyewe zuri. Kutana ngombe choka. Anzi kulise kwa makabva. Dambuziku basi. Lero ndikuona na siku la chiviri muri pano hai. Anzi nasi ndakutarisa razo richuka kuye muri pano. Tinotenda sote tuwe. Ai. Chaburi. Imo bora mraina muchoko kwenu. Imi kuya kwa makaita makabva kupi. Isu sakabva kumusurizi. Kumusurizi. Kuja? Mozambique musurizi. Musurizi Mozambique hai. Kunonzi Nhengo. Chaburi. Anzi ora ni zvakanaka. Hapa nkani ya mudayamba imwe uyu mwana wamabwera naye akurwara nini zolini? Anzi nawe yamawira uyu mawani mwana uyu mwana kurwara ndi. Ari kurwara. Asikani yamefuna kuyamba kuwera pankani ya Nora. Asi nawe yamaenda kutanga kufambira ndi nyanga iri naye ya Nora. Tada kuya na Nora naye. Na Nora neili uyu ndiye akatanga kurwara. Saka Nora manje ndiye akazoya kumbe kubeni nyanda kumbira kuna sikuru ndenda kuyani uyu ndiye akatanga kurwara. Ozoti pandakataura na sikuru se nasira mangwana ndipo aso. Apa ngambura munga tone dzuru pamudabwera naye ego nani kana kumireka ngambura munga tone. Anzi ndizvanga kumira kumira ngasinga. Angasitagoni. Anzi Aida nani? Aida se. Angasitagoni kana kugara. Ne kugara ne mubhazi ngasinga. Ngakwanisa kumira kana kugara. Angakazvimba. Ngashuna maoko ese, mwiri wese mako. Apa ngara munga tone lero. Anzi nasi ndati simuka tone. Tende angasitagoni. Simuka tende sikura kuda kuona kuti wakadini wakurapi upone. Simuka wewe. Kwanza simuka sikura kuona. Mkono uhaje. Ya, simuka. Tunashirona simuka sikura one. Aone pasale nipata kurapi. Unaona mwana? Unaona mwana? Hapa kana ngangana makumba yake ni zuro angari kwa vida tone. Anzi kinyango kadaisa one makumba yake. Ni zuro angari na kudaisa. Yangana mnyende. Kadaisa one makumba. Kana kusaenda kusangu kana witi kana dota kana kita witi kana zvakanyanya zvakanyanya angasitagoni kuti atogare kudai. Asa hapa uona hapa kutarisika apa nasi taisaona akuratidzikawo. Pana bwera dzuro nefuna kumbowatamangiza kuti imwe muri bweresa kachitunda vanhu. Anzi vavane ngachigarake pasi wadzingidza kuti one maundigira munhu atoparara kare. Kuna amene sekuru. ndefuna kuwadzingidza. Ndaida kuwadzingidza nezuro. Asiwo kona nyaya yako iyo. Asiwo kona nayo yako. Ikuita kuti vana vako afa. Ikuita kuti vana vako afa. Una muntu waipatira ntchito mugrosa. Anzi pane munhu waitira basa. Ndiwe? Waishanda mugrosa machi? Anzi waishanda mushanda mugrosa imo. Mabepo. Anzi made Achitora zirani? anzi kukutaideba. Anzi kukutaideba. Zaruza Mozambique. Kukutaideba hai? Kukutaideba ndizvo Mozambique. Aripo kukuzari kuti muchazviona? Anzi anamutaurira mashoko kuti muchazviona. Wakatopopota wakati mushanda kanga aripo ndiye akaonekwa akaba zviro wakati mimi ndimakamufurira kuti abe zviro izvozvo. Saka ini ndoda kukuudza kuti ndakazonzwa zvemunhu akatoba zviro izvozvo zvitori pasi. Saka imimi muyokazikirai maziva kuti yenyu nyaya ndakazotonzwa yamakaitaka yakakura kutopinda madhende akabiwa. Saka imimi ziva kuti inini handibirwiba. Kana munhu wakaimba ukatenga zenge chairo wandibira ukaisa paigariki imba iyoyo ndopakangoti mazuva mashoma ndopakatanga umwe wacho kurwara uyenga agara achitorwara kupata kunora akurwara Nora shoko radataura rakuti ekudabwera ebaza nedumpini adaira kuti dani. Anzi uyu Nora panga kurwara. Handizvi anzi pane shoko raakataura kuti vauya badza risina mupini. Akatanga kuti zuva rimweni usiku ma10 akatanga kubva achimhanya mubedroom airara achiuya mimi akati ndaona nyoka iri kuya kudondiruma idondipinda uku kwangu idondiruma uku chidondipinda uku kwangu. Ndovatabvisa zviro zvese mumba tichitsvaga hatina kuiona. Ndovatatanga kumwaya sauti ndobva agara akati baba vacho akati iwe unoda zvekunyepa uchitishandisa una usiku wese hatina kurara. Akati aiwa ndaida hangu mvura. Akati aiwa panze pane vanhu vane mapanga vari kuda kundibaya handidi kuda kunze ndinofa achihuta. Akati handidi kuda kunze ndinofa achihuta zvakanyanya achichema kusvika kuedze takasvika kuma5 azotaura kuti pane siku rimwe yapinda mumba muno
ndikati ngatibudei panze akabatira dhoo akabatira dhoo achiramba akati panze handibudi pane wani akabatira dhoo ndikati uyatibide kunze kudzadza kuma5 takarara takagara zuva iroro achinoti vanhu yaoda kupinda mudo musavhure dhoo wani mapanga ndoda kuuraiwa inini ndoda uraiwa ndopa ndikati ona kunze kwachena wane chikoro wakuenda chikoro yabude kunze akaramba ndopa ndakatanga kumudhonza ndikati nora buda kunze ona hakuna wanhu akabatira dhoo achichema achibvunda akati wamusikaona here mama wanhu vesau waroda kundiuraya vanhu vesau wane mapanga waroda kundibaya motesi yakazara nemasoja vanhu vakupera vanhu vapera kutosungwa vari kuenda vanhu varoda kundibaya vanhu ndinofa inini handini akaramba ari mumba kuzosvika kuna9 ndopa akazobuda panze abuda panze otodya chikafu chakanga chiripo totobuda toenda kononga ndowe tichida kuisa mumuriwo tadzoka akati ngatidzokerei futi ndikati aiwa ndakwenda kupi ndauda mbobika panguva yakati takapedza kubika ndopaakachizoti agara manheru achona takazoona uyu manje takanzwa uyo wakutotanda takangonzwa kuti gigigi pamubhedha pavo baba acho kuda achimhanya kuenda kubedhini kwavo otosvika uyo akutotandadza kuda kufa uyu manje akutopindudza maziso kutaura kuti chinyi achataona musoro wangu wakuda kutodona nora uya ndiye wakamubata ndiye wakatomubata baba acho zosvika mubati ndopa ndakatanga kumubata mwana wangu ndotibata munai wako ubva ndibata ndopa ndatanga kunamata ndichinamata ndichimudira mvura ine sauri oramba achingogomera nguva diki kauyazve zvauyazve nguva diki zvauyazve kwakuchena ndopa takategai tiende kumuprofita umweni akanga ari kudhuze ikoko tomuka toenda kumuprofita uya tasvika akasvikohaka mweya idzodzo kasvikodzihaka mweya dziyapedza omunamatira mweya dzedzo totaura wahaka pana nora omunamatira opedza mweya yaitaura kuti chii mweya yacho yaitaura kuti iwe ndoda kuuraya iwe ndanda kudzipa manheru ndoda kuuraya chida kuuraya ichitaura kuti ndaida kuuraya asi ndakurira asi mukuru uyo iwe ndichakuuraya hamuna ukati pasera apa hamuna kuona nora achihunguruka pamaifuna kupita kuhospitari andimi pamaendaenda kuchipatara garimoderi kumenya mombe andi mota yakarowa mombe ndoba akafira ipa asi kufira ipapo taramba tichigare papo soro iya bp yanga ichienga nakati pakazodrive ati aiwa chinomira nombotarisa mombe ovamira ombotarisa mombe ozopetuka taura ichi ngatifambe ofamba pano te pamarigoti apo uchitaura nemapolisa ti iwa sure ndakarowa mombe saka izvo ndakwenda kuprofesi newapera otosimuka tofamba 100 km otosangana nemapolisa mwene omira ipapo ndopadzopera 3 ipapo ndopandaona mwana chavo kudini ndotaura kumanesi imi mwana udrip apera taura kuti drip tinaro kumira kuti drip yazopera mwana nepazotandazayo iwe ndo Domingo andiyo ndo Domingo mai wako adafa chaka chibona 2010 andi wakafa gorera 2010 nada 1996 unde wangu iwavo wakafa akupa yao ndakafa vipi andi wao ndo wakafa 2010 wako 1996 aba mpepo yemuchitani pepo ifuna kukonza udzunzumari muchitani kuti akakagari wao kuti akati ngozi yakupita mumusha waita mhepo inoda kugadziswa mhepo yazukuru apo kakutoedza yakuita kunge ngozi yakutopinda mumusha wangwabara wana singo anga wangabereka wana 5 saka wasara kwata apo kasara 4 apa vese vananga vafuna kukonzera kuti bvuto rikachokapo nawo tizabwerera kuonana taiti kuzvikabata tikaendaona matirisa totosvika kumba mwakurwara mbata uyu unotiza nauya kune uzouya kune uya pona uyu chitenderesa chabwino apa fitiano maiziva kapa apa muno wenyu mamuziva mundu akureuza vana akatonyatsototaura kuti muchadini handiitiro izvozveni saka mufuna kuti tichitani naye anoda kuti tomuita sei munhu taikumbirawo zivo kwamuri sekuru
kuti hatisimboziva kuti todini nekuti ndakavashandira makore akawanda wakatenga zvakawanda zvingaendesa. Apa tsopano muri popano aya? Apa vaitoti bamwe muchiriko panapa. Mama tizaona tichitani. Chadaisa mangwana kuti ozvifambisa sei. Umbafamba? Azvida kutaura vatateguru. Zvakanaka. Tunati lero apa sio makwara pomwe apara apa mayebo afunika apa sio makwara machibesi andi apa pazoita kunonokewa afana kupiwa mushonga wamakuseni upiwa mumasikati upiwa kumanheru ngomba mazvinzo asaba chokani panze makwara kwera panzembo saka pane zvino chimboenda ini panze mushonga kuya panze papo kuti mubikire mwana poni mwana nangofara funa kulewa asi pane rimwe shoko ramuda kutaura here maererano kurapira kwamuita mwana patakauya nemwana kuti atisingambotarisiri kuti achatombogara achitaura kudai chero musi werufu rwanora nekuti nora haana fodesta mwega asi vanhu vakanga vari kutochema uyu kuti dai masiya inuyu munga mamhanya kuenda neuyu kuchipatara asikagoni kana kugara kana kumuka kana kuti asimuki kana kudii nekuti sikarudzi yake senge yapera kuzvimba kutoileti haendi weti haiti asi patakauya naye zuru anga asikagoni nekugara kana maziso ake anga asingasvinura anga akazvi apa sikarudzi yake idaserera namakwara ara mazuru paamuka akamwa paamwa arara achienda kutoileti asi makuseni taona yaita zera rake yanga yakura kudarika zera rake usikana nakaindivinetai saka yanga yazvimba kufurikisa saka kuti achigare kudai ndozvezvakukonzera kuti haatombokoni kuti adai uko kumashure kwazvimbawo futi maningi miri wese nendani yake asi yadzika yamuka yadzikira saka mukuona zvina change saka pamwe namaonero enyu mukuona zvine shanduko here nokubatsirwa kwake towanaseka tawana shanduko hombe todya anga asingadyi asi nhasi watodya patatenga sadza apa apedza rese apiwa rimwe pasekuru pano apedza rese natenda mapata chinozotaura kana tatudi aya chabona yachokani pani achiendai pamberi apa ngani yani kufamba bwino kapa ani nayo yenyu kufamba zvakanaka zvakanaka saka mankwara yatiya kupata ntchito kapa saka mushongo wase kuri kubata basani chabwino ari kuona uyairwara ndopi anzairwara yaru akutosumuka yega kapa akusumuka yega kapa akutosekera wakutonyara eziwineti baba yonogara kupiwa anonogara kupi nayo ini antaura unogara kupi Mozambique kuponi ani Mozambique kupi jai kulonzi kuibisa roho kuita kuponi Mozambique kwacho ani unobva ku Mozambique kwacho upengo paudayo kuno kuZimbabwe udayo uchiziva udayo chii ani pakauya kuZimbabwe wakauya uchiziva here kana kuti wanga usingatoziva
Kwa hiyo baba wacha mukutisei na mwana wenye zaidi. Baba mukutisei kone mwana uyo. Pari chino totenda nemishando dzikuita sekuru mwana kudini ari kutopona pamazuva maviri nhasi chitatu so vana ndanenge akazvimba zvayadini atodzaka wasara kwakusikarudzi ndokwati kutovimba asi zvikuru zvikudini zvitopanguka padokwadoko akazvipasikarudzi yacho pasikarudzi yake kwemama yaserera kwemama mukutisei andamai mutoudi totenda security mishando yese yakatoshanda nekuti akutofamba chero kunoti kwatorara ukanotoona TV kune tamba kuseni anga ari kutamba watotedzera kuti vanhu vaitamba muTV atotedzera chitosimuka chitotamba ega ezvinezvi dumbu rake ratoserera kutoileti akutoenda weti zvese akutoita chikafu akutodya saka rero kupotana mushonga kuti tikutsudzirane vanhu mwana warimba kwa anzi nhasi ndinopa mushonga ukusunungura kuti muchienda yenyu kumba mwana simba so asarira kupasikarudzi vake vandopachirikuzvikani aya tokupasani mangwara anzi tokupai mushonga uenda kushandisa hii ndo nkani ya kumaliza kulewa nao adabwera mwana angada kuwara anzi ndo nawe upesa kutaura mako akauya mwana wangaka kuwara ine chaye ndafuna kumtamangiza kuti kuita mwana kuti pachituna vanhu ine chaye nakabata tombomhanyisa kuti ako indawa kundisira munhu atoparora karo mukwana kana chireva nkani kuti ife ine ndine n'anga anzi kana ndichitaura pepepe kuti inini ndiri n'anga ndinorapa vantu vanorwara so kuzvimba makumbo ndorapa vanhu vanorwara kuzvimba makumbo vanodona fari vanopenga vanodona fari mupengo zvese ndinorapa vanhu vese ndorapa pano nawo kuti ndinobata varoi basi aiyai hakuna kuti anzi munozozi sekuti naso vanobata varoi chete chete ndorapa kaonaka mwana anapora ere ndorapa onai mwana uyo anapora ere apora sekuzvikutendwezvi aivabata fara tese tairwadziwa kudii mosvaendei saka nhamba dzangu ndazoona kudini ati nhamba makapiwa nani nazo taisogara tingoona payoutube patakaona vanhu chigara kupasi kana akupasi uyo asikufara uye kuti anzvazenga kufara kwewe kufara ere kuti anzazakapona andikufara ere unonzani unonzani zinailos nailos saka kumoza mukudzoka lene kumoza anzi kumoza mukudzokera lini apa sikuru kuti tidzokere kumozambiki saka zuva rinei ndenda kuti mudini mukwanisa kuti shanda apa nhasi muda kuenda kwekwezi apa nhasi muenda kutumira apa tati kufunga kuti kulojiko mari yacho yakupera saka tati kuti tichowata zviyatishiratisa aiyai rara ipapa nokupai mari inini nhasi anzi rara ipapa nhasi nokuwana sekuru kurarapo nhasi kona zvinoitika andiona zvinoitika mukuona pano pachiri kuvakiwa pasati papera fona kuti mukamuchirana papi kana papera kuvakiwa urwere munofanira kurara pana kwete kuenda kuraiswa kuroki asi kutanga musi wa1 ndenda uko kuimba yakafaranuka kuchani kumeborini akasununguka mukunzo wazukuru mazvinza here vazukuru vangu nawe kufunga zvakuipa kuti ndikazofunga zvakaipa kuti ndakauya ndozoenda kogara kuroji kana kundolariswa totenda nekuti mwana wacho akatongoya takangouya tatisingambofungi kuti achapona nokuti umwe wacho ndomaendera akanoita ndokufa kwakaita andumwe wacho ndokufa kwakaita nekuti angatombovhumukawo zvakaita uya kutanga kutongotandadza okay ndatenda ndatenda zukuru pena muzukuru namashoko une chokutaurawo ndakada kutongonzwa sekuru kubva kuna vabereki kuti urwere hwacho hwemwana ndanzwa vachiti pane mumwe akashaya hwakatanga sei urwere hwacho ihwohwo mwana uyo akatanga achiti zino riri kurwadza asi zino iri ranga tisina kana buri achingochema aiswera achichema nemanheru achi taisarara achingochema achingoti zino iroro tikamupa mapirizi ranga tisikanyarari rairamba chingorwadza kunyarara kukaita zino ndobva akatanga kumakurwadza tomupa mushonga aiti akati gare gare otanga kupiswa maningi otanga kudikitira maningi gare gare otanga kutonhorwa maningi achingodaro ndopatakazoona achingoti mudumbu mangu munorwadza tichimupa mushonga tikaenda nayo kuliniki mapirizi ese tikapihwa zvairamba kupera ndopatakazoti
ndiye akatondipa kutoti ndizorambe ndichingoerenga kuYouTube ikoko ndochitanga kuteedza nyaya dzese dzasekuru dzandiona paYouTube dzemukadzi dzomwe mukomana akapengeswa nehanzvadzi yake nemusikana aifamba matumba ari muchipepa zvese ndo pandakatanga kuramba ndichingoerenga nyaya iyo ndaiverenga nyaya iyo ndichida kutsvaga kuti ndizouye nemwana uyu akazoshaika akanga asingarwari panguva iyoyo ndopaakatozotanga totoona mwana wakutotanga nekutozvimba miri wese tozvimba nendani totanga kuona akatanga kuita diarrhea toitozoona pakavhara diarrhea achatoendi kutoilet weti achatogoni kuita kugara achakoni miri wese watozozvimba uchizototi umwe usiku tochitonzwa kutotanga kutotandadza ari pamubhedha otobatwa neya wakazofa ena tochitomhanya tototi chinyi achatotaura kutongohuta maziso angoti jee tochitotanga kutonamata naye mangwana makusei toti agaiti mhanye kumuprofita umweni umwe wacho iye akazofa angambozviita achita ndoda kubayana nevanhu panze vane mapanga achiramba kubuda panze kusvika kuma5 achiramba kubuda panze miraendi kutaura navamwe vazukuru kuno mudare akazoti kuma9 ndopaakazotenda kubuda panze isusu ndopatakati uyu zvanga akuda kuti manheru regai tiende naye kuprofita watakaenda naye muprofita yoti rarai pano tarara ipapo takazonzwa mwana usiku akuti ndoda kurutsa tomupa bhaketi otanga kurutsa uyu akanga achingorwara zvake hazvina kupera oti ndoda kurutsa tozonzwa kuti ndoda badza dakorima randapiwa rakabhenda mupini ndoda badza da korima kuti amuti uchandiziva here hapana munhu achaziva ari ngodaidzira kudaro aiti ndikuda badza dakorima randapiwa rakabhenda mupini anoendipewo badza kanditengerewo badza ndoda korima randapiwa rakabhenda mupini ndakamirirwa dakorima kuchati achaziva kana kuti achaziva munhu kana ani anga asingachamuzivi tochimutisimuka kati kwakunochena ndopaakazotanga kurekera kutaura zvebadza tochimuti muprofita toti mai torai wanayo daidzefonerai baba uye kutora mwana muende naye kuchipatara haana kuzombomunamatira ipapo haana kuzombomunamatira patakachimti unogona kusimuka akati hanchina simba tochimusimudza tomusa pamududu tomusungirira nejira kudai wochienda unomusiya pamba aingorutsa zvebhireki zviya kusvikira toenda naye kuchipatara totransfewa toendeswa chekuchipungabhera totransfewa akuenda kuchimoyo ndopakati ambulensi kuma10 yakasimuka kuma10 kubva chipungabhera yakunzi ende kuchimoyo naye ndopa yakadhuma mombe kuma11 dzeusiku yoda kupidiguka yazotogamawo hayo nemuti yotomira dhiraivha yotanga kutogadzira ambulensi ipapo ndopakaperera drip ndopakafireka tochitogadzira mapepa notsvaga motikari tochidzoka naye kumusurisi kumupengo tichitomuchengeta sanhasi mangwana acho tochitoti imweni mari yatakatoshandisa yakatobviswa navanhu pachena ipapo imweni ndobatsirwa nana mukoma wangu vari kusouth africa tochitobatanidza mari iyo tochitoti hatitoendei nawo wacho tangoya naye aisagara akazvimba anga akazvimba singaiti netoilet neweti angasikaiti miri wese unge vatozvimba nemakumbo tochitosvika panapa tichifonera sekuru patakazosvika panapa musi wapiwa mushonga zuva rekutanga toenda kuorera kuloji mangwana acho akauya akufamba akamukatoserera dumbu ratodzikira zvese zvazvakazvimba zvatodzikira akutanga kutotaura autanga kutoti ndoda kudya patakazoshandisa zvemushonga zuro nhasi mukusenenga kutotamba wachiona tv muloji moya achitotamba patatoenda patototega tiende kotsvakisa tatomona atoteera ega ikoko vari kutodzingirirana nauyu vaitofamba vachitotamba zvokuti ikoko patasvika ikoko vamwe vakazototi ko mwana uyo makauya makatakura achirwara aripi katikati ndiye uyu wese waramba wese waramba wakati mukunyepa tikati ndiye uyu mwana uyo amubvunze kuti andiyo here airwara obva wamubvunza akati ndini kanzi iyi asi hatisi kuzvitenda saka kubva kumozambiki kuteera sekuru tazvo
takaona vanhu vakayambuka takaita kuzviona chero dzimwe hama dzauya panapa dzirikuya kuzotiona idzi dzisingatendi kuti dzatoshamiswa dzikati makapaziva sei pano saka watoshamiswa wakati makapaziva sei isu tiri munhu tisinganisi tikati isi takazviona payoutube ongo asingazivi kupaenda payoutube okay handiti saka mashoko amungade kutaura kuna sekuru kuti azvitichiona musikana achimhanya wedeo hatizidekuti watenda sei nekuti panguva inei pamwe ndai takatomucherera nezuva rerufu vanhu vaitochema yena pamwe vaitoti asiya inchutunha muende navo kuchipatara nekuti akanga kangoguduruka angori mubedroom achingogomera rimo mukuona vanhu kuona vanhu pandatanga kumurapa ndakatanga kumurapa ndakatovadzorera mari yavo kuti mari yenyu torai ndakatovadzosera mari yavo kuti torai mari yandaida kuti vaise mudare 100 ndaida kuva mari yeyo vaise mudare 100 ndakati haya torai mari yenyu vanongoisa yatsabo chete asi yakurapa ndamurapa mahara akamwisa yawo kutanga kwedare asi kurapa ndakarapa mahara zvavo kana mazoenda kutenda kwenyu ndimuchazotsvagawo munotenda sei sekuzvatenda kukumbira kuti tingonoshanda mu tikangonoshanda mwedzi umwe mari taiona nekuti hawanoweza mupengo ikoko unotozviro zvavo zvanotoweza zvinototengwa aya chabwino wadzukuru muzazawa nangu kuti ife takati na bvuto datandizawa na atasvi dambudziko asi ndakabetserwa na sekuru tavi chabwino enda yako